Idi Mnangagwa national political commissar Munyaradzi Machacha ochitukwa nevanhu panhau yechitiko chakaitika vhiki ratabuda iro riri apo kumasvingo mayouths paanenge achishanda achiti mutungamiri wenyika ngai-extend his term arule to 2030. Pane mashoko anobuda achionekwa kunzi Munyaradzi Machacha ari kuleader nyika kusiririko. Sabita mashoko abuda chingwa noti subscribe or like on the bell icon. Pane video iri kutenderera apa munoona achibvunza mayouths eZANU-PF kuti saka todii mashoko ataurwa naIdi Mnangagwa ekustepa down. Vane achikomendatira mashoko ekuti Munyaradzi Machacha is the typical kind who can lead one into a trap for the sake of the daily crumbs from the table. Machacha is an entity with no values, no legacy to protect. He does not qualify for a day to advise the president. The president is answerable to the people. Do mashoko anotaura achiti Machacha is incompetent. Hapana kana paangazombo advise mutungamiri wenyika namaqualities acho. Noda kokuti anonotora maadvices nepamupasiri necessary. Anoita mamwe madecisions vanhu anenge ari against the will of the people. Panapa anenge achibvunza vanhu veZANU-PF mayouths achiti Idi Mnangagwa ataura kuti ari kustepa down. Munoti kudii toatanzi vanhu vachichanda vachiti he must extend his term. Vanhu varadzwa kubatikana nechitiko ichi. Chiputudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro mashoko ataurwa pamusoro paMunyaradzi Machacha. Pinai comment section medu mutudze munoti kudii pamusoro pe behavioral aspect yake. Pinai comment section medu musava no subscribe kulike chinotina on the bell icon.